Alright. Mukadzi wa Ernest, makamboita here bonde na Ernest? Iwe mukadzi wa Ernest ndio uri kubvunzwa kuti wakamboita bonde na Ernest? Ndiribe so. Bvira ipapo. Hanzi handina kubvira ndakaita bonde na Ernest. Wewe unajeswa mfana. Hanzi iwe wakajiswa mushonga. Ulitoa mparapanyo. Mushonga unonzi muparapanya. Mfana. Wazova akanipatisa basa ja. Ndingangana. Kana wewe na nzira zako. Hanzi kana iwe pauli pamupfungwa dzako. Unamugona naye kwa mbombo matafasi. Hanzi mukadzi ukatomborarawo naye muchitomboita bonde here? Ndadagona naye si. Aiwa pane kurara kwokuti makangorara pabonde rimwe chete makafuga kumbezi. Sekuru vari kubvunzwa kuti makamborarana here? For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Ende munogara kuseri kuimi ana jambarawo. Ende munogara kuseri. Rero kumbora rero. Unamanya matizho rero. Rero funa kumanya matizho. So funa kusero. Ngakezi mbokusero. Hanzi vaitotwa gare panze gari gopinda mumba nenyawira takunzwa murume raari kuita apa anogona kuti tisvibisira matara. Ngakezi mbokusero. Hanzi dzimba dziri kuseri kungadzikiwe vari kuseri ko ichati muchengetedzi vanhu havagari patageti. Iwe Ernesto. Iwe Ernesto. Ine wewe kuyamba kumana na ine. Hanzi zuva ranhasi rawauya pano ifirst day rako rekuonana neni kai. Urambona pesa? Wakambondiona here? Ndikanata vo. Apa ndakangana nayo kwese kwachoka kana uchikwatira mako uri bokuza uri kupita kwatiri tatu. Hanzi kuuya kwawaita pano kwese kwawabva nehama dzako muchiuya pano. Ndaona wauya nehama dzako. Hama dzako hadzina kukuudza kuti tiri kuenda kwasekuru tazvo. Ndimo? Ndizvo sekuru. Chade kuyama funa atedzera wako abwere ngwemba apa deyambo. Chekutanga ndisati ndakurukura nhau yako ndoda tezvara wako anonzi Ngwemba. Auya newe pano. Ngauya gara. Ngwemba. Aripi Ngwemba. Ngwemba. Aya, bwana shaka, hiyo bwana bachi. Iwe hatu sabisha yako bachi yako peka. Wapi za bachi achipa. Tazuna Ngwemba ngurumba. Titasu. Tazuna Ngwemba ngurumba. Titasu. Tatu. Titasu. Tazuna amenyenda zimba. Titasu. Wana mnyenda zimba. Ani makuko yakazvimba china Ngwemba. Wala, bamba pora. Hanzi urwara usati wapora. Bopano ndakuuza kuti ndawapanyera pauma ndawapatundira papfava apo ndapanyera. Hai ndakakuudza kare kuti iwewe ukada kuzviita munhu ari hadhi zvinokuomera asi ukakurumidza kupfava neni tinopindirana. Saka uhadhi hwako hwaukazviita nazvino uchauremerwa nekukurarama. Iwe ndokuona fiti vyako. Iwe hanzi ena unogara kumurovi yako. Ora mavo. Shoferi, uyu umamuna mukazanye ndiponi. Bora. Iwe Ernesto mukadzi wako ngauye pedyo newe. Rosa. Shoferi. Kamwana kakabata ko ndokanonzi Rosa. Iwe unonzi ama Rosa here. Baba Rosa ndewapi? Ndakanaka. Kunyada na kunyada, ene ni nyadiratu. Shoferi. Wala,
amesa alalazinyinyi izi zvironda hanzi maziso angu azukuru anoona zvakawanda yenyu maziso azvironda hapana zvaanotoona apa katsura wanajani ine mpepo yekutsura reiona hanzi kana munhu ukapficha mweya wacho wokupficha wauoni asi ndouona makara mazvinzwisa azukuru kandekayangana ngani nayo ngani yakuyamba nauye dare revazukuru ava vari mudariro harisi dare rekutanga kukurukurwa nezvaro pano patateguru badai marizira Robert badai marizira paya patamarira dareva kuti ungwemba ngaborena kwasaka Ernest patakamboguma kuita dare iri takagumisira pekuti ngwemba anofanirwa kuya mudare nemukwasha wake anonzi Ernesto hongu izorini izvoka apa ndikayangana ngani Ernest Avo. apa bwana nani Ernesto kuva kwaita wauya naye unafamija kwa bwana naye pane mbodzinza rakauya naye ra Ndabwera na assistant. alikuwa vari kumisiso ako bwana wafufa swedera pedyo musukuru da runzwe dare rangu yamba bwana patsogoni kupata nadzo hanzi tanga wauya pedyo pangu ndikubate nematambudziko bwana pata nadzo hanzi nematambudziko na achani ibvunzo rematambudziko yani udazochitika hanzi unoziva here zvinoitika iwe ukatsura pavanhu kana kuza ndiwatsura uribe uchitani hanzi iwo wakarasa mweya pavanhu vanhu vakakudza ndiwarasa mweya iwe naweyo iwewo kana usiriwo warasa mweya unoita sei mbakariba unogumbuka ndokara hanzi enda ako unogara ega kurira daima iwa une maziso anoona zvakavanzika sezvandiri kuona ini nhasi mainakidzwa mese hanzi kana vakadzi vari kumba kwenyu vese maivaramba munoziva kuti nekuda kweheri vazukuru hanzi mese vakadzi venyu vamakaroora mese hamusiri makatanga navo hai ndimi here makatanga navo hanzi ndimi here makatanga navo vakadzi venyu munavo mese ivi mese ivi Robert sekuru Robert uona ngani libaresha azobonere nawe iri pachena muzukuru ngwemba imbosumuka ngwemba mbosumuka toni baramuka toni ngwemba mbosumuka ngwemba toni ini ndakasha hanzi ndikuudzwa kuti hasha kwazvo basi mwana bomama ndibona ngani yacho imbopaise kurudoro wambonwa toni izvura mwazo hanzi nhau iripo inoda kunwira nwira upikareka yangaya nekuti nhau yandiri kuona iri ndina izvironda zvamwe hanzi ini ndini ndoga ndine maziso pano mese maziso enyu azvironda ngwemba uyo mwana wotsikana ka uyo musikana wemwana wako kawa aramukatsikana musikana handisimuka shiri tatekuru akara bwino dzatsorera hanzi gara zvakanaka ngwemba ngwemba uyu mwana wako
Hanzi uyu mwana wako. So akili para mosambikiano ripudade para ringwa. Para mosambikiano ringwa. Hanzi na sekuru uyu mwana wako uyu ndakatarisa kudai so. Ndiri kuona kuti pane chiitiko chiripo chakaitika paari newe. Ripudade yo ndio fiti. Saka iwewe ndiwe wandiri kubata kuti uri muroyi. Una magani cha kuyamba wakati Ari chekutanga iwewe une nharo here tisati ndaendera mberi. Ndamara. Hanzi dzakapera nharo dzako. Ndakurutsa. Achitopera. Hanzi mira wakadaro, hanzi ndakurutsa. Ndafuna kukupa. Hanzi ndaida kukuraya ndakusungura. Para yeri yumozo kubaraka ureya chimisho. Pane chinhu chimwe chete chandiri kuda kuti upupure. Ukarega kupupura chinhu ichocho ndokuuraya. Ndinachita ndakukonza kuti ubwere uchikwata matenda. Ndini ndatogadzirisa zvinhu zvangu kuti ugone kuuya pano uri mupenyu uchifamba sezvauri kuita kuti uzopupura. Apa yangana minyendo dapuma ke. Iko zvinotarisa kuti makumbo yako akazvimba ka. Ndizoni? Ndizvo ka. Chabwino. Soki, refredate. Uyu. Robert. Sekuru. Robert. Udabara wana ke. Hanzi iwe wakabereka vana ka. Hongu sekuru. Ulibona tsikana? Hauna here vanasikana. Ndinaye. Kwa hiyo ukapombora mwana wako msikana ni jani? Kwa hiyo ukaita bonde nemwana wako musikana chinenge chiri chii? Chimina. Ngwemba. Ngwemba. Udabara mwana? Wakabereka mwana musikana. Mwana kawaita matava atakula so. Ukaona mwana aita magaro akakura. Paye uchoni matava mwana. Baba uchive magaro emwana. Ndizoni? Ndizvo ka. Ngwemba. Ngwemba. Mwana kana kata mitako Hanzi kana mwana akaita mafiga akakura. Aya iwe. Aya gamba. Wakara. Ngwemba. Ngwemba diki. Ngwemba na sekuru mira ipa. Sekuru ngwemba. Usaipa tizereni. Hanzi usawe padhuze neni mira iko kwauri. Uyafuna kateketeke. Hanzi chandaona nje kuti Ngwemba ari kuda chizevezeve neni. Ina ndifuna chizevezeve. Hanzi na sekuru ina ndidi secret. Ndati mwana kana kata mitako Hanzi ndatiko kana mwana akaita mafiga akakurisisa kudai. Ndeyake. Koko anapaya kufuna kupombora. Kokana iwe baba wakubata mafiga emwana wako yaita bonde. Wakabara karo moko. Kokana akura. Wakabata mafiga katika cheche karo moko. Kokana akura. Kana akura ndiye? Kwa iwe. Iwe Ernest. Ernest. Avo. Naga amana naikurowa. Ernest kuti chichi kutauriwa hapa. Hanzi hana yako iri kurova ka Ernest kuti chii chikumboedza kutsanangura na sekuru nekuti sekuru asatana. Uyu mwana wani? Hanzi mwana wakabata ndewani? Mwana wangu. Mwana wani? Mwana wangu. Ndewani mwana? Mwana wangu. Mwana wani? Mwana wangu. Mwana wani? Kumva kutora. Tiri kuzvinzwa sekuru ari kudaira kuti mwana ndewake. Iwe mwana wani? Mwana wangu. Ari kuti ndewake mwana uyu sekuru. Iwe titia. Imi hanzvadzi Ernest. Unotora murumo. Uri kuzwa kutaura na bhudhi wako apa? Adani. Mwanangu wao mwanangu Manoa. Hanzi mwana ndewamukoma wangu Ernesto. David. Chokwadi chokwadi. Unadzona nani? Hanzi wakazviona sei kuti mwana ndewanzvadzi yako? Kuchoka pamimba kwa kukuroja kwao ate kupereka dzense ntsamba na phaza ate kufika mwana abaliwa nepa adabaliwa ndaenda mbomwe kugenda kaona mbobaliwa kwake kuti Hanzi ndinogutsikana kuti mwana ndewamukoma wangu Ernesto nekuti mukoma Ernesto vakaroora mukadzi wavo vakagara naye vari mumba kusvika mudzimai wavo azvitakure kusvika nguva yekuzvarwa kwemwana mwana akazvarwa tichizviona tichigutsikana kuvaona vari gara pamusha pavo vari amai nababa kusvika vazvare mwana wavo vanonzi Rosa. Apa ungurira mazepe. Hanzi saka kamuzukuru aka tukatengera mazepe. Ai, ararika kanga chinchino. Mwezi nalole ndangu ni vano ndampasa. Ai, iwe ndikurewa kuti apa ararika kanga chinchino. Hanzi akasirega mukaka mai manje kawo. Adasiyetsi pano. Saka kungurira mazepe kuti aje mazepe. Hanzi mazepe ndiri kumutengera nokuti zita raakapiwa nderangu inini zita rangu ina tete wake. Fenda kuna fiti vyako.
Mukuona imwe vantu vese mukuona lero. Vanhu mose muri pano hanzi nasekuru teereresai munzwe nawi. Uyu hanzvadzi yache. Uyu anonzi Ernesto auya pano nehanzvadzi yake inonzi Rosa. Uyu ndapasa dzina mwana. Uyu hanzvadzi yaErnesto anonzi Rosa ndiye akapa kamwana kaErnesto kakabata maoko zita rekuti Rosa. Kamwana kabhudhi. Ona kamwana kari kuti yangana. Hanzi kamwana kari kutotarisisa sekuru kari kuyevedzwa nasekuru. Iwe ndireura dzinza rako. Nayo kamwana hanzi nasekuru ndikuudze dzinza rako here. KaRosa kadiki. Ndikuudze kamija. Haina sekuru ndikuudze dzinza rako. Nyamarani mwaita kumwe noreka. Hanzi nyararai ruzevezero rwamuri kuita ko makaita ruzevezero vadaro ndinonyarara ndizotako. Ngwemba. Iye funa kugara pasi. Haina sekuru ndiri kuda kugara pasi. Mpando funa kusiyira wepo. Handinoda kusiyira iwewo mpando wekutaura nyaya dzako. Uuze mwana wako. Uudze mwana wako. Mwana wako azauza kwada kwatiriwa. Mwana wako audze murume wake. Umufara. Wazvinzwisisa? Audze murume wake kuti mwana uyu ndewani. Ndikari pasi. Haina sekundogara hangu pasi kaupedzisa dare. Ndikari pasi. Sekuru ogara pasi ere upedzise dare. Aya ini ndikari pasi umalize. Haina sekundoda kugara pasi upedzise dare. Uudze vanhu ava kuti mwana uyu ndewani. Ndikari pasi. Mpaka. Okay, tabo. Zvakanaka. Ndikakara mpando. Haina sekuru regai ndigare pachigaro changu. Siri. Ah, iyo digira. Siri. Iyo ndoputa iyo. Ngwemba. Buru. Robert. Tate Guru. Nakubuza iwe. Ngabora ite matari itakupachaira. Pana paruja. Nawe yedu iri mudare yatiri kukurukura iri pauriwe Ngwemba. Ngwemba akaona uyo mwana mbana wako. Ngwemba anzokaona kamwana kadiki ako chii chako. Tani? Iwe uyo mwana akaona Ngwemba mbani. Iwe amai makamira imi kamwana kenyu akakaona Ngwemba chii chacho. Ha? Vasekuru vache. Wana Robert. Wazvinzwe Robert. Aona pana kuwanda nechikumu. Hanzi varuda kuhwanda negunwe vanhu ava. Ngwemba padayamba kubwera. Ngwemba paakatanga kuuya. Adabwera nankani achindozana na familia zake, adapata mankwara kuti ng'ombe zake zipatane mkaka, mbumba dzukuru wake adapata mkaka, vanangu adayamba kutsva, ukona uyo adapsva manja uyo, zvese nkani yese idachokera kuti uyu Ngwemba ndangani mwana chita mankwara. Ngwemba achitanga kuuya pano akauya nehama dzake nenhau yedare reurwere wanga uri muvana. Urwere hwaikonzereswa nekubata kwanga akaita mushonga Ngwemba. Iri mishonga yekuti mombe dzake dzikwanise kuwanda padanga pake pamusha pake. Izvi zvizopa kuti vana vanobata mombe dzidzo vachikama mukaka vana vosangana neurwere hwekutanga kunzwa kutsva uye kurasika njere. Wazvinzwa Robert? Ndikuzvinzwa Ndokana ndabwerera. Ndo nhau yavakawinga pano pakutanga vachiuya pano.
Umavara. Wapanzwa bandiri kutsara ngo. Ndiri kuzvinzwa tateguru. Apa ngani dafika kutsogoro ngani apa uyu Ngwemba ngani yake adagora na mwana wacho. Takazofambira mberi nematare aya kusvikira tazoona kuti mhiko dzangwemba dzakanga akabatira mishonga yake, mhiko idzi dzanga dzikamuti Ngwemba aifanira kurara nemwana wake. Saka Ngwemba akarara nemwanasikana wake akazvara kamwana. Kamwana akadzi kaNgwemba akasvika Ernest. Apo mukula chadidi. Mukutitani? Mwana unapata Ngwemba. Baba vemwana vari kubvunza sekuru muri kurevei. Saka sekuru vari kuudza Ernest kuti mwana wawakabata hasi wako ndowatezvara wako. Mwana mwayo? Mwana wa Ngwemba? Mwana wa Ngwemba mwana. Mwana Ngwangu. Hanzi na Ernest mwana sekuru muri kunyepa, mwana hasi waNgwemba ndewangu. Okay. Zvakanaka. Mwana ngwani? Mwana ngwangu. Mwana ndo Ernest ere ndo waNgwemba. Hausi wa Ngwemba, mwana ngwangu. Iwe tsikana? Amai vemwana. Mwana ngwani? Mwana ndewani? Hanzi zvakangoitikawo sekuru zvakaitika, asi mwana ndewa Ernest. Pauiterani? Amai vemwana hanzi muri kuti mwana ndewa Ernest pakudii? Ndiyadondiroora. Yarakwatira? Ndiye akakuroora. Ko mundu akwatira ali wakana kukumburana nawe zvinoiterani? Ko munhu akakuroora iwewe, ko kana asina kumbobvira amboita bonde newe rinova ndiro rakakupa mwana iyeyo, unozoti mwana ndewake sei? Kuti munhu angadaire kuti zvara nababa mwana aimuzali zvenyadzisa zvozvo. Hanzi sekuru kana ndimiwo muti munhu angadairewo here kuti mwana uyu ndakamitiswa nababa, zvinoita here, zvinonyadzisa kasaka zvidairike? Wazvinzwa Ernest? Hanzi wati kudiwe mai Rosa? Patota imwe. Kudzalini. Saka mapa mungura kuti mwana adabana na Ngwenda? Sekuru Shiri. Hanzi natete vemwana, saka tateguru muri kutiudza chokwadi here atezvara vedu rovaridzi vemwana wedu. Shiri kwena mangwana, pera masoja munyepe. Hanzi Saka kuti aite mwana aisipano kumamua mano akaenda kuempresa kuita kuipa ntsomba kubwera na kobiri kupereka kwa uyuko ate kuamfika kuita mimba ate ambala mwana ine kutoenda ambo kumweko pakubalapo ndichemelambo eni pano kenda ate nekupaziri walibe pakubala mwana adachitatani kuita kumogera kwatuku kumbapazira. Musikana ari kutaura iye hanzvadzi yaErnest. Ari kupupura ari kuti inini hanzvadzi yangu Ernest anoshanda kukambani yematemba nekuuraya hove kuna Zambezu. Akatoenda akatonoshanda feya tichitoona akahora mari yake akanorora kwaNgwemba, akati mukadzi wake akatouya pamba asina pamiri. Zvino apa takutoshamisika nhasi tichinzwa kuti mukadzi uyu akaitiswa pamiri nababa wake aNgwemba. Sekuru tibatsirei, tinatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Nchanje chidachitika pamwepo kuti aoneke mwana Ngwemba iwo mano alinawo pabodzi. Tibatsireiwo kuti zvitijekerewo tikwanise kunzwisisa Ngwemba kana tidaira nyaya dzavo, vodaira nyaya dzavo, muroora wedu kana idaira nyaya dzake kudaira nyaya dzake, tinatse kuendawo kumusha tiine zivo yekuziva kuti mwana ndewedu here kana kuti mwana ndewaNgwemba. Ngwemba alibe mwana. Ngwemba pamwe adakonza patota na nyabezimwe mukunama mwansene mwana ngwangu. Hanzi nebaba wemwana zvanzi inhema dzamuri kutaura sekuru tafu. Muri kutondinyepera kuti mwana uyu ndewatezvara wangu. Hanzi mwana ndewangu, inini muridzi wemwana, ndiri kugutsikana ndegani kuti ndini ndakamitisa mudzimai wangu kuti aite mwana. Saka sekuru hanzi muri kunyepera. Mungangowasunungura Kazi iwapomba mangawa pa udabwera uchibwera kumuyu kuchidzatuza kuti mwana uyu ankuita tana ankuita bza kudzidzimuka angugona lino usiku. Lero uno tabwera uno tabwera tili mundima ife tabwerera programa ya mwana ndio tabwerera. Tingudziwa lini kuti mwana jaiwa watu wa mwana wa Ngwemba. Hazivhura makumbo yako toni muzukuru.
hanzi mangawa ukauya kumusha ukatiudza kuti mwana ari kuvhunduka handi tinobatsirwa ko ukadii kutiudza iwe kuti uda kuenda uku kune n'anga yatakawana uku iri kuda kutsanangura nezvokuti mwana hasi wedu pfuma mweya waenda kunara pachi nanesu sikuru izvo hazvikwanisiki kutaurika mazwi ayo yaidayambozvira kuno kuti zvakangonaka zvakanaka hanzi angwemba vemwana baba vemwana vakabata mwana wemaoko vari kuita navo vari kuti angwemba havana mwana ndewavo ungudza na kumata kwamuchira mukabva bhatodayo kumbondinamizira kuti kuenda kuita mwana kuti akudwara mukwanda kuti mwana ngwangwemba awangwemba mwana baba vemwana tatakurwa kubva kumusha tinzi mwana ari kurwara handi tinorapisa mwana asi takusvika mwa makuudza nemwana ndowangwemba ndokuti kudiko kusekuti asipamutaura ne vamwe pautati mwana ngwemba ndikudzalini ndokutienda ayo Garabasi iwe Garabasi mzuri Garabasi iwe shamani Garabasi iwe Garabasi budu Garabasi chimbo Garabasi chacho mwakulale wacho ne hapa ne papa chao tikauza kumuiko na dzimwe amzita lini pe amzidaira lini uruke papa amanyani akhatikana kuti aonane mana mwana mkulunga wawale pala kuti abve kuti mwana chadidi ngamwale hanzi nauya muri kutaura pano sekuru tasvika tasvika kumusha kunoudzawo baba vasara kumusha uko handikungoti vanozvigamuchira zvamuri kutaura zvekuti mwana uyu ndewamkurunga ivavo angwemba mwana ndewedu haasi mwana wangwemba hanzi dare renyu rapotsa ipapo sekuru tasva pekuti mwana uyu haasi waernesto ndewaangwemba Ernesto nehanzvadzi yake vari kupikisa kodi tsona mwe andwala manowanja chomwe chaitisa kuti mwana mmwe akhale wa mwale akhachita moda wanyi pakuita sekuruteerera dare rangu handinoda kutaure mashoko maviri handinoda kubvunze mashoko maviri anakupombora uyo ndibvunza Ernesto kuti Ernesto akamboita here bonde nemukadzi wake kana kuti akaita sei imwepo mano akazi vanu wale mudakhala nawo pamhasa kuti abale mwana one nawo mwana yanga ndochokera nzuru hanzi mukadzi uyu ndikagara naye mumba ndikatoita naye bonde mwana uyu hangangodonha kubva kudenga aka iyo mtsikana naiwa apa ngani yakumalizira amai vemwana hanzi takuda kupedza matare ana atiri kutaura pano kuna ngwemba gari pasi toda kuti ngwemba agari pasi kana wapedza kutaura wazvinzwa here mai uyo anamukupombora iro iwo amai vemwana hanzi murume wako Ernesto akambovaka bonde newe here mumba alibeso akhamba kumusha iwe ndifuna fara mu handinoda one word answer pindura anamukupombora alibe hanzi Ernesto akamboita newe bonde here alibe hanzi haana umabana muri kunzwa here mesoko Ernesto anabvira amboita bonde nemukadzi iwe hanzvadzi yacho imi asisi vaErnesto murora hanzi bvunza murora okunyada mwana ingwatulini iwe mira hanzwa koza kuti anakupombora alibe hanzi bvunza amai guru ako kuti amai guru bhudhi vangu vakambokuitaiwo bonde here okunyada manongo anambaitamba namwepo pamhasa amai guru hanzi mukoma vangu vakamboita bonde nemeri alibe hanzi havana saka mwana nkulewa kuti ngwauyiwa ngwababa ati chadidi hanzi saka amai guru muri kutiudza kuti mwana ndewa baba venyu chokwadi here kunyara mushakuwe kuti asingapambirisi komwe mukhasira kuti Pardon?
hanzi wati kudi mindiro yako zvinyaira kumusha nzati kumusha kuti tingatotadzirana hanzi ichokwadi mwana ndewa baba vangu kumba ndaitya kuzvitaura nekuti ndinoziva kuti imhosva zvinokonzeresa matemo kuti tibatirane matemo. Muzukuru pano matara pachemo. Wemba hanzi mwana ndewani? Mwana ngwangu. Wati kudi ngwemba mwana ndewani? Mwana ndewani ngwemba? Ngwemba mwana ndewani? Ngwemba ari kudaira kuti mwana ndewake. Ngwemba akaita bonde nemwana wake mwana. Pamusole seguro. Darapasi. Damuziko ili tukumbira kuti mutibatsire. Ernesto ndio chiri mudariro. Mwavala ndikulewa. Hanzi mashoko andiri kutaura kumanzwa here. Ndukabva kavo. Ine fara ndikulewa uyo mwana nawo. Shoko rangu randiri kutaura ndere kuti mwana haasi wako, ungagara hako uchifunga kuti mwana ndewako haasi wako. Wewe udajeswa mangwana. Hanzi iwo wakajiswa mushonga. Uchitoa mparapanyo. Mushonga unonzi muparapanya. Mwavala. Wazova akanipatisa basa ja. Ndikangana. Kana wewe na nzero zako. Hanzi kana iwe pauli pamufungwa dzako. Unamugona naye kuti ambono matapasi. Hanzi mukadzuka tomborara naye muchitomboita bonde here. Ndadagona naye si. Aiwa pane kurara kokuti makangorara pabonde rimwe chete makafuga kumbezi. Sekuru vari kubvunza kuti makamborarana here. Hawatikomorera sekuru, hawatikomorera. Ernesto! Ernesto! Iwe, muze mzee wako kuti mwana hasi wako. Iwe mukadzi wacho udza murume wako kuti murume wangu mwana hasi wako muka. Muze mzee. Amudze mzee to. Manga pata mwana. Manga. Basa makuli. Manga. Ernesto muka mwana naye wako. Hanzi Ernesto muka mwana hasi wako. Ernesto. Muka mwana naye wako. Hanzi neanzvadzi Ernesto. Shiri. Ibhadhara mombe dzedu dzerora pedza pakuitiswa mwana. Saka hama dzangwemba musikunyara nazvo zvikaitwa nangwemba. Pamusole seguro inini nyangu iri pakadai. Shanda kuti tiite fukumbira ubatsiri wawo. Iye atwa mhosva iyi. Hapana kuti patinganyari kutaura. Eka asika wakumhanyira kokupedzisira kai. Haungamhanyire kokupedzisira isati yapera. Ari neshe asati abvumba kuti mwana ndiye. Iwe uri chii mumhuri? Ndiri mzukuru. Ni mzukuru huyu mwana wa nana wao huyu mwana wangu wao. Isa mama mazimu. Bali bao. Iwe. Kunokura mparanje palibe. Akura kusura apa.
zita zoka izikundoziona tena basi nemwema ngawayo ni mfiti basi porque anthandizana na mwala uyu wakewo na mwala kunyada ndokhala kunyada nangwesa ne palibe nena phindu kuchoka huko mtaya kwabiri fovolo kubwera kuno kusiya usi wa kumunda achakaparadza mari yedu kuti bvisa wokutunza zvizvo mama madai mukataura kuti baba nemwana makahurana makaitisana mwana dabwera uka handiko zvino takasiya kusakura sora kumunda kokuya kuno kufambisira nyaya dzemama manga vari kupopota sisi varineshwa asi mbala wangu panangu kutofenda hapa na kukumbuka kuti chadidi nyamanani manje dzomo dzikuchididi achaenda adwala ndiye manje kumwe zvinochitaura mwana wamai vangu adona pakudona kwaita azvizvata chamuka here kufenda nenyaya yestress nenyaya dzakadai kuti mukadzi akahure nababa wake chokwadi ozvara mwana woita makore achitichepera kuti mwana ndewedu mwana asiri wedu zviri kurwadza ndaziya irineshe chipini simudza moto Mano Ernesto, mano. ane moto zinji kweshiri wataenda kuzo abwesa masimba adathina Imapa ndi mamudziwa dzakuchita na amwe mano. Pata njira tiyende. Porque papa pachalibe zhala dzomo dzikuda kuitika. Pamwe ufiti pamuda chitaba pamwe mukachita bzakumuchita tani mwayo muchimbamuita chibulu chanu. Nifuka kuti pamwanzvadzi yako muroya muchimuita chidzemwa chenyu chekushandisa iko zvino zvakatirega kumuka ipapa muite wekubika mupoto muje handisvika kuti mundiudze stori Zvino lero abanyera dai tunda bafala aitiza. Ernesto. Vakapita kutotara apa bwana sapana. Anzi wanga waenda kurefu apa wadzoka manje. Uritani. Urisei. Kuno pamuritani. Kana nikuuza ine mbwaya ikatamanga ikagwa nayo kukurasa kuti ikutamanga sana. Imbwa kana nyimaisa tsuro chero ikadona ikamuka aikanganwa kwainanga netsuro inongotevera nayo. Kana ndikuda kuti uyo mwana nawo wako. Nauye dare rangu randiri kutaura nekuti mwana uyo haasi wako. Mwana ngwangu. Nawo. Anzi mwana haasi wako. Mwana ngwangu. Kosha mkazi wako atapombora nani? Bvunza mukadzi wako kuti akamitiswa nani. Kaziyo khala naye babodzi. Okay, tira Mbwemba. Na udapombora mwana wako? Hausiri wewe ukala umitisa mwana wako? Ai, reva uyo mpasana. Hanzi nangwemba nyaya pavanhu vaibvumiwe. Hanzi nasekuru chitaurira mukwasha wako anzwe azive kuti mwana ndewani. Iwo chitaurira zvinopera tokwende. Hanzi paita pajekerere pane vanhu vakawanda ndikunyara kutaura. tateguru Mwana ngwani. Robert. tateguru Mwana ngwani. mati mwana ndewangoemba Mubvunze. Mwemba hanzi mwana ndewani. Hanzi mati ndewangu haasi kuti ndewake. Imi sekuru ndi mati ndewake. Robert. Tateguru. Kore ngewa mwana ngwani. Bvunza ngwemba kuti ngwemba mwana ndewani. Mwemba mwana ndewani. Hanzi mwana asikana ndiye akataura kuti mwana ndewa baba. Iwe udagona na mwana kangasi. Iwe mwana sikana wako ukadanana naye kangani?
hanzi ndoziya kamwe chete ninkauzamba papa kumuiko ndikauzamba pa papa amenyana mbwerambo kuna dzabvembo dzimwe dzibvere pabodzi urikuenda kupagari amweyo wapagari ampagari wansena mwana wawoyo podi kutakula mwana wayo achikhala naye mashi so atipasibve kwati hanzi nemukwasha wako tichibva pano mukwasha sikana ari kuti tichibva pano tora mwana wako ugara naye kumba kwako inde akuenda kumushando noudzawo baba vachauya pano vonzwa shoko kuna sekuru taro takuno kugadza matare unobhadhara iwewe nanda kumuiri ndiko nkuno kwamwatibweresa kuno ndokwati tibwere imwepo munhu ndimo mukatipwisa po bhazi tichibwera kuno kwabiri tichalibera kukwirisa bhazi iwe ngwemba ndiwo chatikwidza bhazi kuya kuno nyaya yacho iperere kuno uchibhadhara hanzi kana kubva panapa kuenda kumusha iwo ndo chatikwidza mari tina mari yebhazi ndo tikwize chaditi porikaite titabwerera nhau ya mwana kuti adafesuka kumba tina mizira kuti anguduwara kugona lini usiku ingwani tabwera kuno kudzaita mwana ngazirawo akuta kuti aiti ngwemba mwana ndewani mungusekana zvimwe zinsekesana mungusekana cha ziuko ngwemba akuda kutaura nyororaitinzo imapo mama ndimamudachita zvinhu zvapesipesi mbondomanga kutako beri pasano pasa mwana wa ziuko sekuru kunza ingwemba mwana ndewandada kupedza nyaya sekuru achitaura ndizvo takadai ungandiudze kuti kutamba kwavanhu kungazobuditsa munhu hazina ngwemba hazina ngwemba makarajo buru majana makarajo ifaka mwindu kumwana so karajo ube munhu wako aya bwerera kumwe tatene makarajo security ngwemba impandi nini ndokutaya ndikutaya mwega sindimudemba bwa kuno nasukulu anu muliri mbwino kambe mwepo pamusoro wabereki mbonyararisai ngwemba na mwana wakachitaura ngwemba ni mwana wachimbotaurira nachinzwi ngwemba mwana ndewani vamwaleta kula kuti ati neiwepo udozetaira kani udanditaya ndipo ndikwauza kuti mpane ndiniri ndida kutayani mudabzitaya mweka hanzi ni mwanasikana wa ngwemba baba vari kugumbuka kwandiri vari kuti mwanangu wanditaya kuya kuzotaura chokwadi chesikireti yedu yatikaitako pano saka mwana wangwemba ari kuti kwete baba handina kukutayai ini handingatadza kutaura chokwadi pamberi pasekuru kana sekuru vachindibvunza handisi ndikakutakurai kubva nemi kumusha kuya nemi pano makaunzwa neurombo wenyu uroi hwenyu hwamaitire ndokakuudzai pano napo sekuru ndopavakazoyambukira kubata matare ese ari kutsanangurwa pano napo saka ngaatiudzise kuti mwana ndewani saka ngwemba hanzi nasekuru tiudza kuti mwana ndewani hanzi pamusoro dzime maoko enyu hanzi nangwemba nyaya ndabvuma mwana ndewangu so pachiita cheruzhinji rwevanhu zvinhu zvinorema kuti ndingobvuma kahwani nekahwani kuti mwana ndewangu asi ndanichinyara saka mwana ndewangu samanje ndikukumbirambo sekuru pambale wanguyu omwe khadishandisiwa kuitiwa bza udzungu tani ndikumbirambo kuti dzichoseye dzimwedzo penangokulutsalutse akhalembo bwino aya pane mubvunzo wabvunza hanzvadzi yako kuti wakamboita bonde nemukadzi wako here ndwatoda kuti ukiriye bvunzo iyoyo mubvunze futi kuti akamboita bonde here nemukadzi wake mana mudakhala na kunyadawa ndikagona kumwe kwavo ndikaenda kwagona kumwe kwavo ko zvintu zvakuita kukonzewa ndikandoti ndikugona naye ndisingadziwe kuti epa ndikugona lini naye manje ndikagona naye pabodzi nikaziva nguyo hanzi chisekuru zvega hanzi mukadzi wangu ndaitorara naye pamwe chete
asi nekuda kwekuti mumwe musi ndingadaenda ndikashereketwa ndikagadzirwa naatezva rangu Angwemba, maybe ndo zvaivhiringidza bonde redu kuti ndizotadza kumuzvarisa mukadzi wangu. Baba vaine tarisiro kuti vazomuzvarisa vari ivo, asi mukadzi wangu ndaitorara naye pabonde rimwe chete, asi nekuda kwekushereketwa maybe ndane vimbo iko zvinozvi kuti baba Angwemba sezvinhu zvavaita nemushonga pamwe vaitondishereketawo kuti inini pakurara kwandaitawo nemukadzi wangu zvisave zvaiburisa chinhu. Alright, mukadzi waErnesto makamboita here bonde naErnesto? Iwe mukadzi waErnesto ndiwo uri kubvunzwa kuti wakamboitawo bonde naErnesto? Ndiribe, so Bvira ipapo. Hanzi handina kubvira ndakaita bonde naErnesto. Uri kuzvinzwa tete? Iwe hanzvadzi yaErnesto uri kuzvinzwa? Hazvisi kubuda kuna sekuru. Sekuru kuti sei iwewe mukadzi waErnesto usina kumbobvira ukaita bonde nemurume wako mumba? Mukadzi waErnesto hanzi usanon'one kakomba pasi. Zvanzi nasekuru sei usina kubvira ukamboita bonde nemurume wako mumba? Bakambo yakushashenzera yevi pankombo ndikamushandisira nshonga iye akaona ngati akuenzera nempano so akasingaenzera nempano akaenzera nechino. Hanzi paiuya kumba semunhu aishandisirwa mushonga nababa. Baba mushonga wakashandisa pandiri. Murume wangu aitoshandiswa nechinhu chababa Chikwambo. Ndochairara nacho ari mumba panguva yaifunga kuti ari kurara neni, ainga asingarara neni aitorara nechikwambo chababa. Tete, muri kuzvinzwa? Hanzvadzi yaErnesto ndiwo uri kubvunzwa hanzi uri kuzvinzwa here? Ndikubvibva zvomangulali wadzo. Saka wabula pachena umunhu naiyembo hanzvadzi yangu kumwe iye akashandisiwa akandoita muninga kukhala naye uyu ndipo pankuita makanipa. Hanzi nehanzvadzi yaErnesto ndazvinzwa, asi apa pandiri kufara kuti zvinhu zviri kubuda pachena. Ndange ndisingatoziva kuti hanzvadzi yangu aishandisirwa mushonga kana nharo dzamamunzwa achiita pano. Zvakutondionesawo muono kuti hanzvadzi yangu munhu anga akashereketwa achishandiswa nezvikwambo zvaVangwemba. Saka pazvikwambo zvimwezvo ndifuna kutoti bziite aite mbabanganusiwe mai panango mukaziyo apa mwalambana naye panango aiye mwanakachira kumfuna ankhala naye. Hanzi nehanzvadzi yaErnesto, saka zvandanezivo yekuti hanzvadzi yangu aishandiswa nezvikwambo zvekwaAngwemba. Ndakuchikumbira sekuru kuti mundinatsira hanzvadzi yangu mumurape pazvikwambo zvaishandiswa, pamwe anga akadyiswa, pamwe anga akachekerwa nyora. Sekuru chenesa hanzvadzi yangu pamweya wezvikwambo. Muchinge mamuchenesa sarudzo ichava kwaari hanzvadzi yangu kuti achada here kuendera mberi achirarama nemukadzi wezvikwambo uyu kana kuti achada kusiya, sezvo anenge agadzirwa pfungwa dzake dzinenge dzanomawo achazvisarudzira ega zvaachati. Panango pache pomwe popapa kumupapawo palibe abatris pana tibalambo tiri pabodzimbo amenyani akhadikana kuti abwerembo adzaita adzalale zanamba namwewa pampano kuliya malipoyo achilalewa papano zvakulipiwazvo achijekeserana kuti aenda akalipiwe zvinhu zvawo. Saka takutokumbira kwamuri sekuru kuti iyi mhosva ikaparwa naAngwemba mumusha medu, takabvisa pfuma yedu tichirora kwaVangwemba tisingazivi kuti Vangwemba pfuma vari kutidyira mahara pamusoro pezvo. Mwana wavo vari kutora vachiita mukadzi ndivo, mwana wedu vachimuzodza mweya wezvikwambo. Saka ndandichikumbira kuti sekuru mutibatsire kuti kubva pari zvino nepatiri kana tichinge taenda kumba tanotsanangurirawo vabereki variko kumusha uko vakwanise kunzwisisa, tizokwanisa zvigara kusimudzana nevabereki tidzoke muno mudare renyu, nekuti dare renyu sekuru tiri kuona kuti ndiro dare muyananisi rinokwanisa kutiyananisa. Kana tadzoka pano mutiyananisa, vana baba vari kumusha vonzwisisawo dare, Vangwemba vachipupura chokwadi chavo chavakaita hanzvadzi yangu kana hanzvadzi yangu nevabereki tichironga kuti tibhadharo naVangwemba tobhadharwa. Zvese takukumbira sekuru zvifambire mudare renyu nekuti dare renyu ndo ratatoona kuti dare muyananisi. Ndizvozvo. Ngwemba. Hanzi nasekuru nguva yangu yematare yamhemaira. Ndave kuda kutaurawo nevamwe vazukuru vari kudawo kupinda mumatare angu. Nhau yako ndapedza.
dare rako ndiro randatsanangura pano. Une nharo here kana kuti une chaunoda kupikisa? Hanzi ane nharo, anangwemba vane nharo, vamwe vangu ava hanzvadzi yemukwasha ari kutaura nyaya dzake dzoti achazoda kuuya nevabereki kuti andizose kunoku futi. Ndovato ane nharo, anangwemba ine nharo adini. Nekudaro muzukuru wangwemba uyo unonzi Mangava daira kumaseko. Hai mairoya mese kaiwe Mangava nangwemba. Nauye kuti Ngwemba akararana nemwana wake unoiti kudii iwewe Mangava? Sekuru ndonenge zvitawambochipupura kuti yave mhiko yanga iripo zvaitozikanwa saka ndainga ndichiziva hachisi zvinyowani kwandiri asi waizviziva? Waizviziva here? ndaiziva. Handiti mungo akadzidziwa zvekuti mashikubwera kumuiudza kuti namizira sipano kuti chai mwana kunetsa kwaita amenyani wenyuka yatinga atakuleri sho amanye antobwera kuno amenyani ambwera kuno amenyani muti muvaone pe hanzi nehanzvadzi yaErnesto hatina kufara nezvamatita ana Mangava zvekuti takura muchikinyepera kuti toda kunorapisa mwana ari kurwara muchiziva here kuti ndidzo nyaya dzenyu dzeuroyi wenyu dzemwana wamakaba muri kutichengetesa asiri wedu. Zvino Mangava ari kuti ako nhaye takutakurai murima kuti dare rizojekeswa nasekuru nekuti kumusha kuna baba wenyu anonzi Amenyani. Amenyani vayo vanochisa vanozika nonobire zvibhakera vaitikwadza kumusha. Hanzi saka muchaita sei manje kumba kuna Amenyani? Hanzi yongwemba kumisa notozvibhakera naAmenyani unorohwa. sekuru sautokumbira kwamunhu mutibatsire takadzika mikoko handikwadza. Hanzi kana iwewo Mangava ungaedza vakambodzosera zvibhakera zviviri zvitatu asi unozodonhedzwa nekuti Menyani kupiwa zita rekuti Menyani kutoreva kuti munhu anorova ane mangoromero. Batsirei sekuru totaura nawo zvakanaka. Iwo mwanzikamise vana yavo. Tateguru. Koma Robert. Kane huchi mumara inotapira. Zvanzi natateguru uri kuinzwa sei nhau iyi huchika inotapira haingapere kunaka. Chazongondifadza sekuru ndechekuti tete vanga vachiramba zvanga zvichibva kuna tateguru. Mwana wa Ngwemba musikana ndokutaura chokwadi kuti Ernesto mwana hasi wako takanga takakushandisira mushonga wokuti ufungidzire kuti uri kurara neni iwe uchirara nechikwambo chababa. Ndokutaura kuti iwewe Ernesto wakagara pamwe nemukadzi wako hamuna kumbobvira maita bonde. Izvi hazvina kubva kuna sekuru kana vazvitaura zvabva kune mukadzi wako. Sekuru vangoburitsa pachena kuti ndo zviripo kuti munyatsonzwisisa kuti musazoenda kuhama dzenyu muchinoti n'anga iri kuHarare yakanyeba. Manzwa? Anonotaura ega kuti tanga ndosakati chizvirekodha kuti haana kuita bonde kubva paakaroora hanzvadzi yako. Hando wamubvunza wega akati takaitaka. Iwo ukabvunza muroora akati hatina kuitaka. Saka ndo zvaunotaura chii? Kuna Menyani. Kenda kauza Menyani. Yenda kauza. Ernesto. Unoti chine zvataura nemukadzi wako? Hanzi koninga zviito sei? Wanga uchiramba kakuti mwana ndewako. Kukhala nekuti ndikukhala naye pabodzi ndikandoti mwana newangu basi kazi komundi naye pabodzi. Hanzi yakairi nawe yekuti mukadzi wandaigarawo naye mumba ndichitotiwo ndikuita bonde nemukadzi wangu mumba ndisingazivi kuti ndiri kushereketwa nechikwama. Ichokwadi. Ichokwadi. Ndiyakuvazviziva. Ujaita sei? Apa wakomoka. Mirai Ernesto arikutaura nemudzimai wake.
hanzi aristotaura nemudzimai wako tichinzwa zvamukutaura taura zvatinonzwa iwe hanzi nemukadzi waerinesto ina handina chinhu chandinotaura ina mheno yemurume wangu erinesto kana ada kutaura zvada taura zvacho ngaataure yani mwanayo nikhala naye basi nimchengeta koma mwana wanda kusakati hanzi naerinesto ina handina hangu chimwe chandingataure shungu dzemoyo wangu ndedzekuti semwana wandakabereka mumba mangu ndakamukudza kare ndini kusvika paari apa saka indongoenderera mberi ndichingogara nemukadzi wangu nemwana wangu ndozvandiri kuda tete pano papawo ninzwa lini kuti dzodzo dzankukumbukazvo panango ndiko kuitirana chinhucho chikwambocho panango chikwambocho chinkuwakwezvana akafika umweko napapa bzingabverana lini hanzi zvaari kutaura hanzvadzi yangu pari zvino handisi kuzivawo kuti uchiri mweya wechikwambo wacho here uchiri kagara pari sezvo hasati agadzirwa asi kana angadai agadzirwa kunyange akasagadzirwa mhinduro yake yaari kupa pano iyi sekuziva kwangu hasha dzina baba menyani uyu nezvaari kutaura izvi baba havazvigamuchiri havawirirani naye tateguru hanzi nawe toda kumboisira ipapa vazukuru vambonoyanana vambogarisana basi vamboonesana tione kuti vanomzwanana kusvika papi ya tichiridzirwa tasvi munhu mukuru akatumwa nevanhu vakuru kuzoita matare batembira Gwemba tenga mteka ere.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.